ndakamutani kanyi uyu ndiye aifanira kukanyira sei taura zvisi ndakampa mari September mid September ndakanya zvidhina 12,000 pa 12,000 ndabva akakwanisa kundipa 6,700 ndozvakavakogana balance yacho ye 5,300 ndiyo yatsvukuka katatu kusvika ndizokwanisa kusvika pasabo kumanyika muna musi wa10 December akasamonwa musi wa13 akapihwa mutongo wake kuti anditsvagire zvidhina zvangu kusvika musi wa 17 akukwanisa kunza 2,000 zvinhu zvacho zopesa musi wa 24 ndasamba nachatiso foti yangu yada kutopinda mubani mari taura tinzishama ya zvokwadi zvidhina zvandakakanya opo nekutanga ndaine 10,000 yakanya zvidhina 10,000 ivhu rangu raita zvidhina zvotsemuka zvezvo ndakawanza breakage pandati wada timbosane kutakura zvidhi mbosane kutakura izvi ndichikanya zvimwe pasaidi chikanya zvimwe pasaidiwo nguva yemvura yange yasvikawo kuya kunaya ndakwanisa kukanya musi 6,000 pacho ndo ivhu racho futi rimwe chete raingotsemuka iro akatakura zvidhina zvawataura zinamba yawataura asi ndakazoona kuti pazvidhina zvavari kutaura kuti ndakavapa ndizvane mavakiro akazoita mabhaundi achari 2 ndakaona seunge mwoyo wangu akandivhiringa panhamba ndakaona seunge zvidhina zviri kuground zvakawanda than nhamba yanga iri mufoni nokuti pakavakwa mabhaundi mangani 2 saka pa 5,000 hazvikwanisi kuti kwanga vakwe mabhaundi akukwana ita 2 ndoichi chemo changu pamusoro itaichingamira patakatanga kutora zvidhina kubva zuva rekutanga ndaiita zvekuisa pakalenda tichitoverengerana iye aripo nemaneighbors aitotona chitoverengerana kuti takatora musi wa25 ndaibva ndatonyora date racho iroro apapo ndatora zvidhina 250 kusvika tazoenda kwasabu kumanyika ndopanga atanga kuda kuchiita kuti ndakatora zvidhina zvakawandisa iye aiti anga asipo asi anga aripo pese padaitira zvidhina nezuva racho nedata racho ndaitomuratidza kuti nhasi tatora 300 nhasi tatora 250 sezvekumamvura saka uri kuramba here kubhadhara zvinhu zvawauta zvokufungidzira manje kuti nokuti akuita apa inenge yakwira saka iwe wanga uripo pakuverengwa kwezvidhina chii changa chichiti pakuverengwa kwezvidhina ndakaona songe pangoro dzaitakura pane pamwe ngoro payaitakura zvidhina zvakati wandei nekuti tikada kutaisa zvidhina zviri paground ndakungotaura wangu maonero angu maonero andakazviita handisi kuramba angu kubhadhara mari balance ndakaona sekunge pane ngoro vaitakura zvidhina kazvizvo zvaitosvika kana zviri kuma 350 pamwe wacho kutakura 300 nekuti chimiro chiri paground ndechekuti 5,000 haingakwanisi kuvakatuma bhari ameno ndikabvunza munogona kuverengere 1 2 3 4 ndizvozvo munogona then kana muchigona kuverenga kuti kungoti 1 2 3 4 5 ndizvoka ndisingatarisi bhani racho handisi kuruona zvangu but ndiri kutarisa ishu yekuti imi mungana chibvunza imimira munyara murikutaura kuti ishu yekungoti bhani rakavakwa against zvidhina zvandakamupa ndizvo ndizvozvo of which pahovhoni mamuri mese tatitese kuri kuvakwa bhani ndokwamaane problem napo ndizvozvo so bhani iri toti inini ndavaka bhani rangu nestyle yandiri kuda yekuti ndogona kuvaka bhani nezvidhina 2 robva rapretenda as if ndavaka nezvidhina 1,000 munozvibvuma zvinogona kurambika ayo ndiri ndavaka bhani ndovaka chinhu changu nezvidhina 2 then builder wangu inini achigona kuvaka chobva chaita sekuti chavakwa nezvinhu 1,000 imi munozvibvuma here kuti chavakwa nezvinhu 2 ndati nhamba yezvidhina zvangu ndizvo ka imimi kana muchigona kuverenga kana makaverengerana kuhovho ndizvo ndo pamaiverengerana ndizvo ende zveshuwa muri kubvuma kuti zvidhina zvenyu zvaitsemuka ndizvo
chazokupai kuti mukahadzike ibhani ravakwa ndizvo. Saka builder ndiye akukahadzisa ino kuti builder agona kuvaka ndizvo. Dai builder anga asingagoni kuvaka mamusina problem nazvo. Pasina dambudziko. Prejudice zvitina zviri apa zvitina zvingani vari kuti vakashotirwa nezvitina ingari 12,000 zvandakabhadhara. munenge matora zvingani 6,700. 6,700 pamakatora 6,700 makaverengera nawera ava 6,700 hongu taiverengerana. baba makaverengera nawera ava 6,700 zvitina Taita tichiverenga ndizvozvo. mukagutsikana kuti nhamba yavaverenga imi maiverenga mukaona 6,700 Ndizvozvo. zvinoita kuti pa12,000 dzacho mune chikwereti chababa vache 5,300 zvitina mukabvumirana kuti chikwereti che5,300 chiripo. Ndinotenderana ndizvozvo. Right. Muri kuona dambudziko ratinaro kunoku mari yamabvisa edare inoona kukavha 2,000 zvidhina mabvuma mhosva yenyu, asi kubva kwamaita mhosva yenyu mabhadhira 2,000 zvidhina kuna mambo yamagona kugadzira kugraundi musati mauya kuno. Matorerei nguva yenyu yekuti muye kuno kuti mubvume mhosva yamuchazofuti kuzogadzira futi zvidhina 5,300 zviri kudiwa futi. Ini kubvuma kwenyu kuti mune zvikwereti che 5,300 zvikuti baba amufana kubhadhira 5,300 zvidhina. But kuno kumabvuma futi mhosva zvinoiti mabhadhira futi extra 2,000 futi bricks. Hamutora baba mukuzviremedza. Makadingwana zvekuground makangozvipidza zvenyu mwena makangoti zvidhina 5,000 i1 day kana makasimba kana 2 days. Mukaita zvina baba vamuapa zvidhina zvavo. Ndakazoita dambudziko yomvura pandaito paovho nekupedzisira. Ndopa mvura yakabva yatanga kunaya. Ndinototi movho nekupedzisira ndaitovhara nemaplastic. Alright. Kuti ndikwanise. Thanks Sabo pambunzo wamabvunzo. It's a simple thing. Urumwa pari nezvitina zvavo. Inyaya yakanaka iyi. Muridzi wabvuma mhosva yake faini zvemvura hazvina basa zvingazvistebhe muridzi aroda zvitina zvake. Isitada kutongoziva kuti iwe uri kuva pari nhapa. Zvaungaitaura izvo. Arikanda murume ka haungakwire naro muti unosiya wambopotsera ukosina asi hazvina musoro zvangofanana nekuti inini handimirire zvitina zvako chete munhu haamirire zvako chete paunouyisa zvitina uyu anogona kutenga samuyo achiwedzera zvinowanika pamba woziva kuti zimba rese iri ndakakupai zvitina 2,000 naye ndiani anomirira munhu saka hazvina senzi izvo chine senzi ndechekuti wabvuma mhosva yako unomupa rinhu uyu ari kuti izvezvi fodya yaakuda kutsva chitaurira dare chete iwe kuti dare ndaakuendesa zvitina izvi musi wakati. Ndogona kuzotsvaga kwambiri mari kuti mari yacho tatiwandisa ndogona kutorera nguva inotsvaga rinhu yada kuvaka uyu zviri nani ukamupa mari atenge zvitina havake because hatidi kuti tibvutse mbeu iri uko iye nenyaya yako iwe unoiwana imari iri kudiwa unoiwana iri 136 kona kuona kana kupera kumwedzi mwedzi upi iwe ndizvo unobatana netime kwasara masvingo raimi yacho imwe yachakutoomera pasi ndakatotanga kutoiti saka iwe takukupa tambokupa allowance yekuti titaurire isusu dare redu nokupa nguva nokubhadhara ndimamirira zvakaita zvinhu 136 ndogona kutora mwedzi wese ati tiri kuda kuti dai wanga wawana yekumupa handi ndizvo naidara unozviziva kuti this time kuti unogona kunetseka kuwana mari zvezvinhu zvawajumiwa but ukakwanisa kumuhafurira handi ndizvo mwanangu ukakwanisa kumuhafurira ndinogona kunzwa kozi patiri pakatoipa kwese so ndikuda kuti pa160 iwe uyo mukadzi nawo utsvaga chi utsvaga $80 ndizvo wazvinzwa here kuti akurumbidza kutsvaga $80 zinokurumbidza zvimwe zvacho weriska because mese muri vana vangu akutadzira mwana tadza mwana iwe uri mwana handina kwandokuisa ini asi chandiri kutodawo ndechekuti iye anenge achitoriwo futi neproblemu yangu akakukanganzira but ari kupisawo
iwe uri kupisawo muri iri uku hatidi kuti ife iri uku hatidi kuti idi ife chiziva kuti mari yako ntoiwana chete pawauya kwababa wako ingatadze kubata zuva nenyaya yekuti mwana uyu anenge achitonotsvagawo. Baba,